Maiwe, kune vari muno muPretoria West. Motofamba makavhure maziso kudai. Motosiya zvekuridza ana gungu ana hurengendezvi. Riri kubata boma zvakaipa. Karuka wakurya nyevhe kumusha. Kufema neshona mba. Kudiko we mba, kupfeka setirikinde kudhibha mba, madhuku machena musoro mba, kufamba michifambisa mba, kubereke bhege kumusana zvinooneka uri kure mba, kutakure zvinhu zvakanyanya sekunyanya kushanda, kutakura uchifamba uchiremerwa mba, kutakure mazen'e chichi zvese izvi kubatwa basi. Motogara makazvitinye mudzimba. Ndiani uyu hanzi dai munotore mapepa. Mapepa chikwewe, mira rega ndobodzoka hangu mumba. Aiwa pamushana apa yabvoti mve apa. Pamwe ndingazitoonekwa. Chero mikuku vari kutora, chero mazimba mazinyama kukotorwa. Aiwa bodarume. Abambo imi.